Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we bring you the most relevant and timely news from all corners of the continent. Our mission is to showcase the diversity, beauty, and strength of Africa, and to provide a platform for African voices to be heard. Right, kanjani comrades maZimbabweans muri sei? Ndinokashikamadziwa zvikuru kuona avo vanonzi comrade Shoko Wekozwa avo vanoenda paTwitter vachinyora zvinhu zvisina nebasa rese zvekutaura kuti nyoka yemabhunu, politics dzatatarisana nadzo nezvaakuzoitika hazvisi zvezera redu, politics dzinonzi hadzisi dzezera rangu inini, ipolitics dzakaita seyamu over 40 years. Ndonzi pane dzimwe politics dzinonzi handina zera nadzo. VaMugabe pavakaenda kuhondo vakadzoka vakanga vakaita president yemakore mangani. Ana Teurairo pavakaenda kuhondo vakadzoka vakaita maminista vari makore mangani. Mnangagwa paakaenda kuhondo akadzoka akaita minista ane makore mangani. Totaurirwa naShoko achienda pa Twitter achinyora zvinhu zvekuti nyoka yemabhunu, politics idzi dzatatarisana nadzo hadzisi dzezera resu. Shoko kubva 3 months dzapfuura ndakanzwisisa something kuti hausisiriwe Shoko wataiziva. Kana wakapiwa mari nemakomana ava ita zvekupiwa mari naNatagwirei, ita zvekupiwa mari nanangi nanauyu anonzi nana Chivhayo, ita zvekupiwa mari naScott. Kwete zvokuda kuti utiite skei isusu vana veZimbabwe takatarisana nezvinhu zvakakura kuti vana veZimbabwe we are not doing this for personal benefit, but we are doing this kuti vana veZimbabwe vasununguka. Iwe kana wadecide kubuda munzira dzako wakuda kuita nzira dzako dzekupiwa mari, some of us we are ready to die, we are not scared. You know that kuti kana muri murevolution kune vanotofa kune vanosara, vakafa kunyadzonya havaida, vakafa kana even if I die I'm ready to die for this country. Saka nyaya dzine chekuita nekuti iwewe unotumwa uchida kutaura zvinhu zvisina nebasa sei, uchinyora zvinhu zvisina nebasa sei izvozvo paTwitter. Kana uri shamwari yechokwadi chaichai uine zvaunenge wanzwa, haumhanye kuenda kuTwitter kuenda kunonyora zita rangu nepikicha yangu uchisa papo uchitaura zvinhu zvisina nebasa rasa ini wacho usina kundiudza, usina kutaura neni. I don't like it. Kana iwewe wafunga kutengesa tengesa, you are doing that kuti upiwe mari, don't do it. Ndakatokunzwisisa kuti kumwedzi yese yapfuura pese pawainyora uchinyora kuTwitter kwako uchiisa ana Tagwirei, isu tiri kuti Tagwirei is the center of the problem yatiri kutofesana naye vana veZimbabwe, because imbavha ndo makate wacho ari kupota vana Zimbabwe vatambudzika. Ana Wycliffe Chivhayo wanenge uchipreza musocial media ndo the same one vatiri kurwisa. Yakabuda pachena kuti ukaenda ukanokumbira motikari pakanyara zvetakati no maybe vamwe vari kuminyepera, but we begin to see kuti mafambiro ako chaiwo akutiratidza kuti hauna mavalues ekuti vana veZimbabwe vasununguke. Dzoka munzira kana uchida kufamba nesu zvakanaka. We are not scared of anybody. If I die even today or tomorrow, that is that. Munhu haafe nekuda kwevanhu, but anofa nekuda kwetime yaMwari. Kana Mwari akati inini ndichapfurwa, I will die for Zimbabwe. Saka nyaya dzako dzekuendako, we respect you so much as a brother, tichiti no mumwe wedu. But if you decided kuti ufambe nzira yako ine utengese kupiwa mari uchinzinyora zvakati, we are not scared of anybody. Hatina kana atiri kumbotya pamberi pedu. Shoko imbo wagara wazviziva, I am a true revolutionary cadre. I'm not scared of anybody. Kana uchida zvokuti uite politics dzako dzekupiwa mari, chinyora zvinhu zvisina nebasa zvauri kunyora izvozvo, ita. We're gonna meet in the way. Even if I die, but Mnangagwa ari kubva chat. Saka ndatopedza newe, usadhivhetwe mafambiro nezvirigo zvakarwirwa nekuda kwemari. Ndakarwadziwa steri pandakakuona uchipreza Tagwirei. Tagwirei is a true businessman, what zvisane basa rese. Anoita true businessman kudii, ndo the reason why maZimbabweans ari kunhengena akaginya bvera Lafarge akatora zvese kwakazoitwa ku Lafarge kwacho. Dzoka munzira Shoko, iwewe nekodzwa yako, dzoka munzira. Ndatokuyambira so. We welcome you to Africa and Beyond Television Network, where we celebrate the past, present, and future of Africa. We invite you to join us in this journey of discovery and to help shape the narrative of our continent. Together, we can create a brighter future for Africa and beyond.